atibatike zvechopu-chopu. Ladies and gentlemen, zvinhu zvatotanga iko zvinezvi chakatotsva kujongwe ikoko kuZANU-PF headquarters. Christopher Mutsvangwa akaita kupusa kunge huku yanayo. Kana uchingotondiona kudai so indogara ndakazvitaura nditenderera handina wandita zvekutamba-tamba naye because ndagara nditambe nemi ndinenge nditori serious. Uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulaika this video izvezvi. Tinoona wanzwa kuti munhu adzingwa nhasi. Ndosaka ndatoti gedza tingoti gaga kavara mafeses arapa pakawa zvekuti vamwe vana mazifese echibhinya mafese evanhu vakaenda kuhondo toita kutozvinzwa ikoko. Pane varume vakashinga kumeso ende varume vazhinji varapa vakashata but tichataura mazita kuti ndiani akashata. Ndonyaya iri panapa. ZANU-PF police and coordinating meeting is currently underway at the Revolutionary Party HQ. Secretary General Comrade Obed Mpofu in his opening remarks underscored the need for all party members to be disciplined. Vaifana obva vataura kuti naMutsvangwa anofana kuva disciplined. Why? Kuvuchuka, I don't know kuti anenge akadhakwa here anga ari Mutsvangwa, but this time mafaces arapa pakaya handisi kuda kukunyeberai, hapana mahappy faces apa. Vese vari kutoratidza kushamisika vakatarisa ikoko kumirira kuda kunzwa kuti ndiani ari kuda kudisciplinwa. Ende kana vakasamudisciplina ndopetoita kuti political party yavo iri biased ende inofanira kuvharwa, because hazvishande kuti munoti munhu anenge ataura anything bad about President Emmerson Mnangagwa anobva anzi ngaasungwe ngaitwe anything zvaanenge angotodzinye. Makataura against VP Chiwenga makungo yakungosiwa yakadaro zvinenge zvisiri fair, because ndo factionalism yacho dzinenge dzichiitika. But let's see, let's watch the space tione kuti chii chiri kunyatsoitika nhasi. Chimeeting chavo ndechei, because pane imwe meeting yekuda kungopedza mazoeka uchoda kungoti munongonoungana ikoko pasina anything chisvinu chinenge chicontributwa kana kuti kuda kungomasejana kana kuti kutowedzera vanofanira kuva ningirikini. Toda kunyatsoona because Mutsvangwa akabuda musaga. Even takada kuenda kuconstitution chako tinokwanisa kutomuwanira mhosva chaiyo. Even in their party vakatotaura kuti munhu wese anenge aningirina akonzeresa zvefactionalism anofanira kudisciplinwa. So Christopher Mutsvangwa aripo, munongoziva nefesi yake kana achinge asangana nazvo akaita kupusa nhasi. Handisati ndakambona Mutsvangwa akapusa because agara munhu wekuti anotaurisa kamudoma water mouth acho ekuti akashama achitaura, so unotoona kuti zvinhu zvaakutaurwa panapa. Saka regedzai timboona kuti mukuru ndiani ikoko. Kana zvadaro tobva taziva kuti Chiwenga kana kuita president kwacho ngaakanganwa kana Mutsvangwa asina kana zvaaitwa. Let's watch the space. Ndine audio ndikusiya ipapa muzondiudzawo zvamuri kufunga pane zvekutaurwa. So garai makatenga data, nyaya dzacho dzakunakidza manje iko zvinezvi. Takunonzwa mvura icheka makumbo chaiko. Kule ndiro voice radio. Ende ndiwo tori paground unogona kuita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka mukuti unoona patinobiridzirwa unoziva kuti ndepapi. Ndepekutizvo vanhu vaya vanenge vakatora zvinhu zvezve vakaba zvinhu vanoraramawo inazvo havasi kutorerwa. Like vanhu vakangovharwa kane anti-corruption commission yakaiswa asi isina zvayakaita, isinawo yakatorera nekuti mabhosi acho ekutoba ndo akatanga anti-corruption commission. Saka zvinhu zvenyika zvikadzoswa ndo pari kutangira nyaya. Zvinhu zvese zvenyika munhu wanyatsoshanda nezvinhu zviri accountable zvokuti ichi wakashanda ichi wakashanda ichi zvese zvimagonyeti zvese zvakandobiwa zvikaitwa sei sei ngazvidzoke musystem. Mari yenyika idzokere kunyika. Izvozvo zvino ndo zvatiri kunyanya kuda. Vane mapurazi akawandisa aya vakapanana paukama zvichienda zvakadaro ngazvidzoke kunyika, nekuti ndezvo zvautoita kuti vanhu vaite nhapwa. Ndio itori security risk ndavamwe vanhu vachazoramba vachirarama vari mugovernment nekuti vanenge vaine maassets akaita seiwaya anovapa an upper hand. Saka zvinhu zvakaitwa sezvozvo zvinofanira kuongororwa kuti vanhu vatorerwa zvinhu izvozvo. Ndava ndo zvavanga vachida kuchengetedza, ndo zvavanga vachinyepera vanhu kuti toda kuti tiende ku2030 nekuti havadi kurasikirwa nezvinhu zvipi izvozvo. Saka sekusalaika kwandinotoitawo ZANU-PF ndofunga tiri tese panyaya iyoyo. Ndiyo nyaya inofanira kunyanya kupisa chaiko nekuti vanhu vafanira kunyanya kufarira kuti ndoda kutungamirira nyika. Ndavanoziva kuti koenda vanhu chaivo vari genuine vanonge vachirevesa pane zvavanenge vachitaura. Vamwe vese ava vanonyepa vobva vabva. Ndio nyaya iripo chaiyo. Saka varipo vari kuita zverevolution, it's okay, zviri right. Asi murevolution iyoyo tiri kuda kuti zvive zviri accountable. Even kutangira kuna 2017 kwacho kwainzi removing criminals. Macriminals ayafanira kurimuvwa zvinhu zvichidzokera kunyika. Ndo pane musoro wenyaya. Ndo zvoita kuti vanhu vaite serious. Accountability ndio yandiri kutaura nezvayo.
Unoziva tajaira zvemaCIO aya anozviita sekuti they are trying to warn us kuti ava ndevezanu, ava ndevezanu. Ivo ndivo vezanu, they are trying to mobilize people kuti vasamboita zvema-demonstrations. Iye kana zvichimunetsa, chii chinomurwadza chasipose asiye anoenda kudemonstration, vanhu ndivanoda kuenda kudemonstration. Kana zviri zvezanu tichazoona ikoko, hatizitsvage kuti iye atiudze. Hauda kuita kunge ari kurwadziwa achinyepa, auda kumobilize vanhu kuti vangorasika funga kuti hatichaendi kumademonstrations just because of this and this. Get away MCIO, iwe kutaura kuti tiri pasecurity kana tiri kunyepa, hatina basa nazvo. Asi mademonstrations tinoenda chete. We know kuti hamudi kuti mademonstrations aitwe. Saka makutsvaga kuti rega titaure pamedia toti ndevanhu vezanu, ndevezanu. Why mnangagwa achipanika? Chirizoona kuti ari kupanika ka. Iye zvino kuti mavhendors asatengesa, chii chiri kuitika? Munofunga kuti takapusa here? Tiri kuzoona zvese zviri kuitika kuti zanu ndio zvainoita ka. Saka usambosora uchitivhara uchiti apa, apa. Regera tichangoona ikoko, kana zviri zvezvanu tichazoona ikoko. Hamene years tingotsotsewa, tatozvijaira zvekutsotsewa. Saka chiiwe chinokurwadza, handi ndo zvamunodya nazvo maCIO. Saka why worry yourself nekuti hanzi vanhu vachatsotsewa, vana kune TV, vana Gambakwe. Hatina basa nazvo, regera tizvionere tega. Waiti kuzvitaura nguva yese wozozvitaura nhasi just because kwanzi kune demonstration. Mutikwaniremi. We are old enough pakuzoriudzwa zvinhu zvisina basa manje. Majaira zvokuti munongouraya vanhu muchiuraya, zvinova kuda kutsvaga nyaya dzisinei newe. Woti iwewe ndio kutotsanangurira vanhu, vanhu vari kungomhanyira kutevedzera zvinhu zvisirizo. Zvisirizo pakudii? MaCIO akanyarara just because vanongoona kuti zvinhu zvisina musoro ikasataure. Iwe unongomhanya mberi just because you are like a lost sheep. Siya kana vanhu vachizorasika varasike vega, hatizione kuti tarasika, kwete tiudzwe newe. It's none of your business, that one. Kuti nyongo wemabhunu ndowezanu kana ndowechii kana kuti geza ndowechii, hatina basa nazvo, tichazvionera tega mberi ikoko. Iwe use uchinzwa dzidzo kutiudza iko, zvino nguva yese wangokanyarara zvinhu zvichipa, iwe usingaudzi vanhu kuti zvazodai, apa zvadai sei. Regera vanhu vaite zvinhu zvavanoda, iwe hazvinei newe. Kuti tatsotsewa kana hatina kutsotsewa, hazvinei newe. Ita zvako zvekutsotsa vanhu muchivabata, muchiita zvamunovaita, muchituma. Izvo hazvitsvagiwe kuti utsanangurire. Nyongo mabhunu kana ari tsotsi, tichazoona ikoko. Usati udzidzota nyongo mabhunu ndowezanu, ndowechii. Chiregera zvakadaro. Sei uchizomhanyira kutiudza nezvanyoka mabhunu usingatiudze nezvavanana Mutsvanga vanotaura zvinhu zvisina musoro. Hauzoni newe kuti pfungwa dzako dzakatokanganisika ipapo. Imi munofunga kuti muchasvika kupi nenyaya yamunoita iyo yekuita chigandanga chenyu muchingouraya vanhu, muchingoita zvinhu zvisina basa. Ukapinda imwe pati muchamhanyira kupi? Handi mune makurohwa nevanhu mumastriti vachiti ndimaishusha hama dzedu muchidai. Zvimwe zvinhu mutambai makachenjera vakomana. Planeta, we are old enough pazvinhu zvekutsora chitsotsiwa netwafana nenyaya dzisina basa izvi. Siya nyaya yako iwe yekuti hanzi tichi. Rega titaure zvatinoda. Kana tatsotsiwa hazvinei newe, hazvinei nemumwe munhu. Ndezvedu isusu maZimbabwe, rega tiite zvatinoda. Every time ukava nemunhu anoda kuchallenge government, unongonzi ndewezanu PF, kudai kana kuti akuda kutodai. Siya zvakadaro, tichazvionera mberi ikoko kuti tatsotsewa kana taita sei. Iwe chibva panzira yedu, tosatikanganise pfungwa dzedu, chida kuti mobilize kuti tingofunga kuti pamwe nyongo mabhunu ndowezanu kana kuti geza ndowezanu. Hatina basa nazvo, kugeza kana rowezanu tichaziona, kana nyongo mabhunu ari wezanu tichaziona. Iwe hatifungi kuti pane zvavakambotiudza nezvako kuti pane muCIO asazotaura achiti so. Nekuti wangobudikira papuri, hamendi wangobva nekubva kuti ndiri wesecurity. Hakuna CIO reZimbabwe nongotaura kuti apa zvazodai ndezvodai. Ndiwe wega nekuti hausiri watuma kuti uzotaura zvinhu zvisina basa. Get away. Hatina basa nazvo zvaunotaura. We do whatever we think can help us. You have suffered and it's enough now.